ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava Moroi muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva nhasi chachimwe chirongwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe, sehlanganile phela futhi kwesinye isigaba kwesinye isiqephu phela seDrumas Media lapha phela lihlangana lami uChiera Opampofu. Hongu opa tiri munzvimbo yeRushinga. Nawiri pano nhasi hongu takataura pamusoro pekuti pane vanhu vafira mumvura, makanzwa makakatano aiitika kune varidzi vechechi nevane hama dzakashayika. Asi nhau yatauya nayo ndiyo yekuti vanhu ava vakashaya ava vakasiya hama dzavo dzinoda rubatsiro. So muli yeZimbabwe indaba esilayo ukuthi ngiyathemba amavikini o emalanga nathi adlula kade libona lapha samuthi sikhulumi labantu abalahlekelwayo izihlobo, labantu abalahlekelwayo ngabantwana kanye labangane, sizamuthi siza ukuthi wahamba njani, but ekucineni into esibuye ngayo namuhla sifuna ukuzwa ukuthi bona bafuna ukuthi benzelweni kulaba abasalayo. Tinoziva muri yeZimbabwe mune rudo rwekubatsira, tinoziva muri yeZimbabwe makabatana, kana nhamo yasvika yasvika kwatiri tese. Hanzi paMalawi vanoti chawana mzawa chapita mangwana chiri kwa iwe. Handigone mundiregerere mutaure iwoyo. Hanzi chawana hama yako chaita seichapfuura mangwana chijana ndechako. Naizvozvo tokumbira kamuri yeZimbabwe kubatana kuti tinge tichiyamura mhuri idzo dzakashayikirwa nevadikani vadzo, tidzibatsire mhuri dzakasiyiwa, vamwe 6 months chaiko kamwana kadoko doko. So muli yeZimbabwe indaba esibuye ngayo lapha ukuthi sikwanise phela ukuthi sibambane njengemuli yeZimbabwe, singabantu sibe ngabantu banye, sikwanise ukuthi sincedise laba abasalayo. Ngiyathemba lezi ukuthi kulabantu abathi abantwana balama 6 months liyakwazi ukuthi nxa sesele engumama kuba nzima ukuthi eze kwanise ukuthi egcina abantwana bakhe. So kodwa thina esintwini sithi izandla ziyagezana. So muli yeZimbabwe asisameni ukuthi sincedane, nceda unganceda omunye namuhla kusasa uzahlangana lokuncedayo. Mukaona tisingataurise so Chiera vachitaura pasi so zvoti nyaya iyoyo iri serious. Regai timbopamukana uno kune vacho vane hama dzakashayika, tinzwe mashoko avo avari kuda kutaura kwamuri. Makadi henyu mhuri yeZimbabwe, ini ndoitwawo Sydney Makombe. Ndakasanganawo nedambudziko, ndine mwana wangu anonzi Alex akafira kuRukowa uko. Akasiyawo mudzimai wake ane mwana musikana anonzi Beyonce. Saka ndandiri kukumbirawo ruzhinji rwenyika kuti kana paine ane chido chokukwanisa kunge achibatsirawo mwana nemudzimai aedzione paanokwanisa akwanisa kunge achindibetserawo. Ndo dambudziko randinaro mhuri yeZimbabwe. Mwana akasiyiwa anonzi Beyonce akasiyiwa ine 6 months. Mudzimai wake ane 18 years. Saka ndinokumbirawo kana paine vanokwanisa kunge vachindibatsirawo mhuri yeZimbabwe. Ndo dambudziko randinaro, ndatenda. Makadi mhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Solomon Marera. Munin'ina wangu Peter Marera akafira kudziva kuna Hungumwe. Ndachikumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti mubatsirewo kana pana anonzwa tsitsi kuda kubatsira. Peter Marera akasiya wana 4. Peter Marera akasiya mukadzi ane 25 years.
Kozoita mumwe munin'ina wangu Tendai Marera akafa kudziwa ikoko zvakare. Akasiya mukadzi ane 20 years nemwana ane 6 months. Ndanchikumbirawo kuti kana pane anoda kubatsirawo ndikukumbirawo mhuri yeZimbabwe kana anonzwawo tsitsiro dzokuda kubatsira ngaandibatsirewo pa wanin'ina wangu tu akafa padziwa. Ndini Solomon Marera, ndatenda. Unganyime mpururu. Mushaona harangero. Mushaona harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwarare upenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvifarira nzira idzi nzira dzimwe chete. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga takuunzirai zuva ranhasi. Ndofunga mazvinzwa zvavanga vachitaura. Ngatibatanei tiedze kubatsira mhuri idzodzo anenge achida kubatsira. Nhamba dzedu muri kudziona dziri kubuda pachivhitivhiti. Tibatei tokusanganisai nemhuri idzodzo pashoma paduku ipapo wakabatsirai. Tochibatanaka mhuri yeZimbabwe. Ndochikumbirawo zvakare mabusinessmen vari muChimhanda, vari muRushinga, vari muMount Darwin, Bindura, vari muMashcentral, batsireka dambudziko raitika mumusha menyu. Mhuri yeZimbabwe esikucelayo ukuthi selizwile izikhalazo zabo ukuthi bayacela ukuthi libancedise bebuye thola ukuthi behlale kuhle because abanye bachiye bengabomama belabantwana abancane kakhulu. So sicela ukuthi laba abakwanisayo bekwanisa ukuthi benike bekhiphe okuncane abalakho benika ini laba abalahlekelweyo. Kusasa la uNkulunkulu uzanjani uza kuyengezelela lapho khiphe khona. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvakawanda wanda zvatinokuunzirai. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.